Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero apo patinorakidza nyika pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe tinavo tigere zvedu zvakanaka chaizvo. Tinavo vanogona, tinavo vane matarenda akasiyana siyana. Ndosaka muchiona vachiuya pachikuva chino chemhemberero kuti tikuzivisei kuti aiwaka variko. Asati tapinda muchikamu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune dandemutande inotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedandemutande zvinoendeka. My Samba Show is powered by dandemutande. Musha watigere nokunaka kwawo neruremekedzo rwese tinotenda zvakare waMambo Space Creatives ndo vakatipa musha uri pano. Takambozvitaura muzvikamu zvakawanda zvakapera kuti ndima nendima ngaisumudzirwe. Vanhu vane zvipo zvakasiyana siyana, zvikuru sei kuvatariri vevana, vabereki. Tarisai kuti mwana chaari kufarira chii, chaari kugona chii. Nhasi ndine imwe nyanzvi iri kuzunza mukati menyika yedu nenyaya inokunakidzai. Saka regai mumbonzwa kuti tiri kutandadzana nani. Wakadi yako? Mushe ndakasimba mai, munofara here? Ndinofara zvangu. Ndingade kuti uzvisume kunyika kuti iwewe unonzani, nokuti kazhinji tinoziva kuti mazita anowanda. Mamwe ndeemadunhurirwa, mamwe ndeekumhuri, mamwe. Asi kana ndati zvisume kunyika, zita rako chairo unonzani? Zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Tadiwa Victor Mbofana. Onko. Asi ratinozoshandisawo pamhepo ndo randinoitwa ruprofesa apo tapi. Asi rekuberekwa chairo randakapiwa namai rinonzi Tadiwa Victor Mbofana. Tinokutenda Tadiwa. Une zita rakanaka, kudiwa kwakanaka. Hapana munhu asingadi kudiwa ka. Kuzovengana ndo kwakaipa. Asi kana munhu anzi Tadiwa, zviri kuratidza kuti muri ine mufaro yakugamuchira zvakanaka. Ndaona pabasa rako rauri kuita iroriri, tingariti basa renyambo, rekusekesa vanhu, rokufadza vanhu. Kareko vanhu vaingotaura akatichingozva kuti ukaenda kwaambuya vanonakidza, ukaenda kwasekuru. Asi yezvinezvi vanhu vakawanda vakushanda ndima idzodzo sebasa. Iwe wakazvifambisa sei? Zvakatanga rini? Nokuti hauna kungofumawo pastage kana kuti wakutanga kupa masaisai. Kwanga kusina masaisai kare? Aiwa, mushe. Andinongoti zvinhu zvakatanga kudhara pataive muzvikoro kuti dzimweni dzenguva tinombopiwa mukana wekuti tiite zvemadhirama zvezvi. Saka ipapo ndo pataibva tatorowo mukana tobva taratidzawo chipo chedu chatainge tiinacho. Saka zvinhu zvakatanga ndichiri mudiki. Ndingangoti ndikubvira ndichiri kuma5 years ikoko. Ndinotonzi ndaigona kuti ndakagara pasi ndaigona kusekesa kunyange vanhu vakuru vakawanda zvikuru kwazvo. Saka ndichingokura ndaingonzi iwe une nyambo dzisingaiti. Saka ndizoenda kuchikoro ndichitawo mitambo yemadhirama iyi. Uko kwandaiwanawo mibayiro. Saka zvinhu zvokuti ndakabva ndazisamuropa kuti saka ndakaramba ndichizviita ndogona kuita sei? Kutoitawo zvakanaka muupenyu. Ndizvozvo makorokoto makuru iwayo ekuti wakabvira kare uri uchiita zvenyambo izvi. Wakaona kurudziro here? Nokuti ndoziva kuti vabereki vakawanda kazhinji havadi kubva pabhuku. Vanenge kwanzi izvi zvichakutasai mabhuku izvi. Izvi zvichakutadzai kudzidza izvi. Idzi shamwari dzako idzi hadzina kunyatsomira zvakanaka. Hauna kuwana here izvozvo mukati meupenyu? Ndingangoti ni pandikatanga kuita zvemitambo yemadhirama izvi, vabereki vangu vaindikurudzirawo. Nokuti dzimwe dzenguva vaigona kutokusapota kuti unofanira kuti uite sei, unge uchifunga dzimwe nzira dzekuita nadzo mitambo idzi. Saka ndingangoti handina kumbowana kunesana zvikuru kwazvo nekuwana rutsigiro kubva kuvabereki. Vanhu vaitondikurudzira kuti ramba uchiita zvemadhirama izvi. Aiwa, regai tivakorokodze pamukana uno. Tinoda kukukorokodzai baba namai Mbofana nebasa ramakaita ari kukurudzira mwana. Chiona iye zvinezvi ari kufamba mundima yake, nekuti nemiwo makaswinya ipapo. Vamwe vabereki nevatariri ngavatarise izvozvo. Ndevapiko vakadzvinyirira vana vakatadza kuita zvinhu zvavo? Saka kana makambodzvinyirira mwana muchiona pane zvaanogona, dzokerai mumashure munomusumudzira aite zvaanoda kuti aite. Asi chero zvakanaka. Hatidi vanhu vanoita zvinokuvadzana, hatidi vanhu vanoita zvinonyatsisa vamwe, asi kana zviri zvinhu zvinopa pundutso mukati meupenyu. Ndaona zita rako kunzi Profesa. Ana profesa vose kutamba nawo ka. Wakasvika sei papa kunzi Profesa? Wabva watopiwa neguta guru reimwe nyika iri kunze Abu Dhabi.
ya ndingangoti ni kuti ndizosvika pachinhambo chekuti ndakange ndaunzi profesa ndakasangana nevekune dzimwe nyika maarabs aya saka pandakasangana navo pataitoo wakasanganawo kupi iwewe? Muno muzimbabwe vanga vashanya saka takangosanganawo kuHyat Regency saka ndobva zvadaro ndichiedza kuvatsanangura mitambo yemadhirama ndobva nditi iwe unofanira kudanawo uchinzi profesa nekuti une unyanzvi zvikuru pamadhirama. Saka ndobva ndati sezvo imabvawo kuDubai uko chiregai ndichiti profesa Abu Dhabi. Ndaifunga kuti uchinzi profesa Harare. Zvina hausi kukudza here nyika yevamwe? Aiwa ndichazochinja pamberi apa. Ndichazonzi profesa Harare. Uchabatanidza. Ndichangoti profesa Abu Dhabi vari muHarare. Ndizvozvo chaizvo ndizvozvo. Zvino vakakupfupa here zita nokuti mutsika nemagariro atingopa munhu zita kana mwana chaiye mukamuti ndini ndamupa zita unotopfupwa, unotopiwa mari, unotopiwa chipo. Iwe wakapfupwa here zita rako nevanhu maarabha? Aiwa takapiwawo ndarama. Aiwa mari vakandipfupa zveshuwa zita. Aiwa saka toripfumbidzawo nesu. Tinoripfumbidzawo nesu kana wakaripfupwa. Ndinoona kuti unoshanda nevamwe paunenge uchiita nyambo dzako, hauite uri wega. Sei zvakakosha kushanda nevamwe? Chandakaona ndechekuti amai mukushandidzana kwatinoita nevamwe uku zvinokupawo mukana wekuti unge uchionawo mamwe mazano, nokuti semunhu hazvisi zvinhu zvese zvaungabva ukwanisa kugona, asi mukubatsirana nevamwe paunenge watadzawo mumwe anokugadzirisa, paanenge atadzawo unokwanisa kugadzirisawo mumwe. Saka zvinobatsira kuti patinozoburitsa mitambo yedu yamunozoona padanhemutande zvinenge zvanaka pakuti chinhu chekuti chinenge chagarirwa pasi, nekuti mazana akawanda anenge ashanda pakuita sei pakuumba mitambo yedu. Ndizvozvo pandinotarisa ndachimbotarisa ndinoona kunge unofarira kwazvo zvekunze kwenyika. Ndezvekungoita nyambo here kana kuti unoona uchiti vanhu vemuno vanoita kakunyongodeka vakanzwa kuti munhu abva kumwe? Pamungati mazuva ano abva Melta. Aiwa ndingangoti inini amaika ndakaona kuti patinenge tichigadzira mitambo tinoda kuti ive ichishandisika kana ichionekwa nevanhu vanobva kune nyika dzakaita sei dzakasiyana siyana, nekuti vamwe vemuno vanobvawo kunyika dzakaita sana UK vachiuya muno muZimbabwe, kuna South Africa vachiuya muno muZimbabwe. Saka tinoda kuzama kugadzira mutambo wekuti ivo vanokwanisa kunzwisisawo nekunyika dzavanenge vachibva. Ndizvozvo tinokutenda zvikuru nekufunga vamwe, nekuti nyika mazuva ano yakunge dunhu rimwe chete. Zvatiri panapa vari kuAustralia vari kutiona, vari kupi vari kutiona, ivo vari kuDubai ikoko vari kutiona kupi. Saka zvakanaka kushandidzana nokudyidzana nedzimwe nyika, nokuti munhu kana akanzwa nyika yake yataurwa, kunyange asiri kunzwa zvaunoda kunzwa kuti vari kuti kudini nyika yedu, ava vari kutaura pamusoro peSouth Africa zvanzi kudii. Saka izvozvo unenge watovakwezva dzimwe njere dzauri kuita idzodzo dzinoshamisa. Ndinoziva kuti pamunoita nyambo dzenyu pane chamunenge makananga. Iwewe nyambo dzako zhinji unenge wakanangei? Unodei kudzidzisa? Chaunoda kudzidzisa kana kutsondora kana kudi ndedzekudini? Inini panyambo dzangu ndakaona kuti zvinenge zvakanaka zvizhinji kuti tinge tichidzidzisa vechidiki vakawanda kuti vasiye zvinodhaka, uye zvakare dzimwe dzacho dzinenge dzine dzidziso mukati, kutiwo zvakafanana nekuti pane mamwe atinomboita ekuti munhu anenge achidada nezvirwere, tikutopa awareness kuvanhu kuti munharaunda matinogara mune vanhu vanotambura nezvirwere zvakadai, but tinozozama zvakare kuti tinge tichizvibudisa kune veruzhinji zvakajeka uye zvakare zvichivaraidza veruzhinji. Saka ndingangoti donzvo rangu indiriri pakuti vechidiki vazhinji vasiye zvinodhaka, kana kuri kuitawo zvemutambo watinoita, kana kuri kuitawo zvimwe, asi tisiyane nezvinodhaka. Ndizvozvo makorokoto chaizvo, nokuti ndoumwe wanga uri mubvunzo wangu pakufambirana kwendima yedu yanhasi, kuti unofungei nezvinodhaka. Asi ndatokuona kuti hauzvide, nokuti isusu vakuru unoziva tinoti tikakutarisa uso kudai ava tinonyatsoona kuti uyu arova mogu. Asi ndiri kuona uri mukomana akazvichenera, uri mukomana ari kutopa dzidziso nekurudziro chaiyo.
Ndakambotarisa imwe ndikaona kutaura neumwe murume anga akapfeka tingati makurusu bhandi kana tichitaura nemutauro wekwedu makurusu belts aya. Uchiita kunge sekuru ava vanogara vachingotambura. Unofungei nenyaya yekungotambura kusingaperi sezvifanike kwasekuru ivava? Chandikafunga pamutambo uyo wamukaona vanodanwa vachinzi sekuru bitterness. Saka ndinofunga ndozita ravo vanonzi bitterness. Vanonzi sekuru bitterness. Tichapinda muzita ravo, imbotaura hako. Saka ndakaona kuti munharaunda tinenge tiri pazvinhanho zvakasiyana. Kune vanowana, kune vanoita sei, vanotambura munharaunda. Asi takangoona kuti zvinenge zvakanaka takazviso pamutambo kuti zvibude nenzira yakaita sei, yakanaka. Apo patinenge tichivaraidza zvakarewo vanhu vese munharaunda. Saka tinoda kuti tizame kuti munhu wese pachinhambo chauri ipapo unge uchivaraidzwawo nemutambo iwoyo. Sandoti asi kune vanhu vanotambura ndoti nguva inosvika, hakuna nguva isingaiti sei, isingasviki. Ndizvozvo mashoko makuru techenjedza anzi nguva yako. Saka munhu wese ari mukati meupenyu chaunofanira kungozorora zviri kutaurwa naTadiwa pano ndezvekuti zvauri kushuwira nguva yako inosvika. Haisati yasvika, yangana ikasvika, yevamwe ikasvika, yavo ikasvika, yako isati yasvika, usanyanye zvitambudza nekuti unodumbirwa nazvo, nguva yako inosvika. Ndakaona rimwe zuva uri mukomana anonga anoti arova kajaivhi kunge kutamba-tamba, ndakaona ukatakura zisipika uchifamba nemumugwagwa imboti ngatimbopindai mazviri izvozvo. Uri munhu anofarira mumhanzi here nekutamba-tamba? Ndingangoti ndi munhu anofarira mumhanzi nekutamba. Zvakare ndinotonzi kana tiri mumutauro medu tinoti choreographer. Saka ndikaziva wanodzidzisa vamwe matambiro. Saka inini kana dzanyaya dzemutambo amai tinotamba zvisingaiti. So ndaitombodanawo nzvimbo dzakasiyana-siyana. Mitambo inoitwa munzira iya inodanwa nemuchirungu ichinzi maroad show kwaiko. Ndinosimbodedzwa ndichitodzidzisa vamwe vazhinji vakawanda zvikuru kwazvo. Nekuda kweunyanzvi hwandinahwo mukugenda. Zvodai ndichikwanisa kutojaivha pano amaika. Zvandaikwanisa kuita pano ndaikwanisa kuita. Waita mashura nezviratidzo. Ndaita mashura asingaita amai. Ndizvozvo ibasa rakatonaka mwanangu. Unoziva kuti kudii? Ndizvo saka tiri kukurudzira pano kuti tarenda remunhu ngariitwe. Nekuti zvakanakira kutamba, unotamba netsoka dzako nemaoko ako. Hapana zvaunoti regai ndimbonohodha. Hatitika vamwe vanomboti mazano zvinhu zvandinotengesa hakuna zvakakuva, ndiri kumirira kuti zvimboitwa. Zvinewo kana uine zvinhu zvako zvaunoda zvinoreva kuti unazvo ipapa. Unomboitawo here nevanhu vechisikana kana vechidzimai? Dzimweni dzenguva ndinomboita. Ndinomboita naye anonzi Florence Furo. Watinomboitawo naye nyaya dzemitambo idzi nevamwe vakawanda-wanda. Sei zvakanaka kusanganisa vakadzi nevarume munyaya dzemitambo? Zvinenge zvakanaka nekuti munyika yatave kurarama tinoda kuti zvakare madzimai nevanhurume vange vachisanganiswa kuti tive nekuenzana mukurarama kwatiri kuita, kuti vanhu vechidzimai vasanzwe kunge vasaririra zvakare mumitambo imo. Saka zvinenge zvakanaka kuti kana tichange tichivapinzawo mumitambo vanonzwawo kuita kutambirwa zvakanaka mumitambo imo. Ndozvinotifadza zvino kana nyika yamangwana ichigona kutaura kuti haiwa tinoda kuti tienzane nemadzimai, vanhukadzi nevanhurume vachinzwanana, nekuti nyika varume nevakadzi. Zvino imimi kana mazvinzwisisa kuti vanhu vakasikwa vakasiyana, kuti mumwe mukadzi asi mumwe murume, chikuru chiri pavanhu kuti vese vanhu, aiwa tinoda kuzvitenda chaizvo izvozvo. Spika yako ndainzwa uchiimba ine nziyo dzaibuda dzakawanda, amapiano. Iwe amapiano, sei uchifarira amapiano? Inziyo dzaunofarira here? Ndingangoti nziyo dzindinodzifarira dzinoitwa idzo amapiano, nokuti ndo dzimwe dzatataura zvakare dziyamai kuti ndo dzatinoshandisa uko patinenge tichiita sei, tichitamba majaivhi aya. Kukumuchato unoita here? Wambotaura zvemaroad shows. Kukumichato? Kumichato ndinoenda amai. Zvakare nditori MC. Mchindona ndiri pano. Saka unopfeka heti dzakawanda, unopfeka nguwani dzakawanda. Nokuti kana uri MC, uri mudzidzisi wemitambo, uku uchiita nyambo, kaputumendi kako kakazara. Kaputumendi kako kakazara. Unofungei nenyaya yesocial media?
Nekuti inini ndinowanzoienzanisa sebanga rinocheka nenhivi dzese. Pane zvayakanakira pakuita zvayakaipira. Imbozvitsanangura tinzwe. Ndingangoti inini amai social media sezvamataura chinhu chakanaka kwazvo, asi mukunaka kwacho chinoda kushandiswa zvine ungwaru. Sezvamataura kuti ibanga rinocheka kwese, zvichireva izvo kuti ine zvayakanakira nezvayakaipira. Saka ndinoti kune vechidiki ndichipa muenzaniso mune zvemadhirama zvatiri kuita izvi, chinhu chinenge chakanaka kana uchinge uchishandisa social media nenzira dzakadaro. Asi zvakare mukunaka kwesocial media kuri kuuyawo kuipa kwesocial media, nekuti ndo patiri kuona pari kubudiswa hunhu huzhinji usiri kuenderana nemagariro atinoita pachishona pedu. Saka ndiri kutiwo vechidiki vamwe vave kutora mukana kushandisa social media iyi zvinhu zvinoita zvisina kunaka. Saka mafungiro angu ndinoti kune vese vechidiki, kunyange usiri wechidiki, ngatidzidzei kushandisa social media zvakanaka kuti inge ichitibatsira tose. Mashoko makukutu echenjedzo. Tadiwa ari kutaura pano kuti ndiri profesa, shandisai masaisai zvakanaka. Nekuti kana maashandisa zvakaipa, masaisai akaipira kuti akanganwika. Nerimwe gori zvawakamboita zvichinakidza vanhu, zvichifadza, zvinosvika panguva yekuti zvakukunyadzisa. Zvinosvika panguva yekuti zvinogona kukushayisa basa. Zvinosvika panguva yekuti zvinogona kukutadzisa kana kuenda kune imwe nyika. Nekuti kazhinji mazuva ano vanoti kana vachida kuita aiwa anonzi mavhisa, vanotarisa unhu hwako, vanotarisa kuti unoita sei. Saka vadiwa tariri herujira, kufuka kana kuwarira. Ndiri kuona kuti iwewe uri chikomana chiri smart. Chinogara chakatsvinda. Ndinotarisa kunyange paunenge uchiita nying'ambo dzako idzodzo, unenge uchioneka kuti aiwa wakapfeka zvako zvekuitisa nying'ambo, asi mvura uri kutamba nayo. Ungati kudii? Nokuti vamwe tinoona tsvina, vamwe kana pano ndiri kuona wakapfeka zvakanaka kwazvo. Sei zvakakosha kunge munhu achitarisika kuti akashambidzika, zvikuru sei achiita tumabasa kuti zvandakaona amai, ndinofunga kuti nyaya yake handinyanya kundikuvadzisa nyaya yemutupo wandinoira, kuti ndadzoka ndaita dziva. Saka ana dziva tinofanira kugeza katatu pazuva. Zvinova izvo zvekuti zvinhu zviri kuita kuti ganda rangu ringe richitaridzika kune vanhu. Asi ndichidzoka zvakare kumubvunzo wamataura kuti zvinenge zvakanakirei kuti munhu anga akashambidzika, ndozvokuti dzimwe dzenguva mukana watinowana, munhu anenge achida kukupa basa rekuti uite, anotanga atarisa mamiriro aukaita. Saka akaona uchinge wakashambidzika, zvinoratidzawo unyanzvi mubasa raunenge uchiita. Mashoko akanaka echenjedzo adikani, muri kuzvinzwa. Kushambidzika mutupo, kushambidzika ndiwe iwewe, nekuti hauzivi kuti chakanaka unochiwana panguva ipi. Hazvidi kuti kana munhu akakutarisa akakuyeva kuda kunzi ari kugona zvake asi tsvina, asi nekamweya uyu, asi munhu anofanira kugara akashambidzika. Iwewe kuvadiki, tisati aenda pazita rasekuru, kuvadiki vari kufunga kuti mabhuku chete, kana kuti kuvabereki vari kufunga kuti mabhuku chete, ndoziva kuti ndambozviti ungade kuti kudini kune vamwe vechidiki. Nokuti vamwe akaona iwewe uchiita zvenyambo akuda kuitawo nyambo, akaonawo John achiimba akuda kuimbawo, akaonawo uyu achitamba bhora akuda kutamba bhora. Ungade kuti kudini? Munhu anoziva sei kuti ndasvika pangu? Nokuti kuna vamwe vari kungoita bhurumaka. Mashoko apa ndichatanga nevechidiki. Ende unovada vechidiki, usazotikanganwauka. Mashoko andingade kutaura kune vechidiki amai ndeyekuti dzidziso dzatinenge ichipiwa nevabereki dzekuti endai kuchikoro dzakanaka zvikuru kwazvo, ende idzidzo dzekuti hatifaniri kudzitarisira pasi. Asi ndinoda kupa kurudziro kuvabereki kuti mukuenda kune uchita vana kuchikoro, chionaiwo zvimwe zvipo zvinenge zviine vana parutivi, kuti kana muchinge maonawo zvipo izvi mukwanisa kusimudzira vana. Nokuti handisi kushaura kuti kuenda kuchikoro kwakaipa, asi nekuti vana vane zvimwe zvipo zvavanenge vainazvo. Saka ngatizamei nepatinogona kuti tinge tichikurudzira mwana kuti aite zvakare zvekuchikoro nezvechipo chaainacho izvi, nokuti hatizivi kuti ramangwana rinenge rakamira sei. Ndizvozvo chaizvo wanyatsotaura zvetsumo yedu yekuti mananga chenga wose hauzivi risina, hapana isina mhodzi. Nekuti izvozvo zvawataura zvekuti kuchikoro ngakuendwe, asi ngatitarisei chipo, nekuti chikoro chinozarura mikova yakawanda, madhoo akawanda anozarurwa nechikoro. Kunyange uchiita nying'ambo, unofanira kunge uine ruzivo
kunyange uchiimba, kunyange uchitamba bhora, kunyange uchiita zvipi nezvipi zvinoitwa zvemutambo yakasiyana siyana, unofanira kunge uine ruzivo. Nyambo idzi unorota here kana kuti unongofunga kana kuti unoita sei, unodziwanepi? Pane padzakanyorwa here mukabhuku kana kuti zvinongoti vhurumu? Ndingangoti ini nyama ndinoda kutenda Mwari zvikuru kwazvo nenjekere dzavakandipa. Ini dzimweni dzenguva ndinogona kurota, dzimwe dzenguva ndinogona kuti ndichifamba ndichingoonawo mamiriro akaita kunze uko, ndinogona kutoya nezano kuti chirege ndichite. Zvino pakurota paunenge uchirota sei? Pakurota apa mai ndinoti ndakarara, ndinogona kutotanga kutorota ndatove mutambo macho imomo, zvichinza ita kudai, wambochiona mushere. Saka mangwana makuseni kutomuka ndototsvaga bhuku ndotonyora pasi. Saka ndakangoti kurota uko ndo zvakanyanya kunyanya. Asi anenge achikurotsa unomuziya here kuti ndisekuru here vari kutaura kana kuti izwi chete here kana kuti zvangoitika unoziva hopeka dzinokusvitsa kwausina kumbosvika? Inini ipapo handisati ndanyatso kuziva, asi izwi rane chizonenge chiti ita zvakadai. Saka ini ndokuti pamwe kuda ndisekuru, asi ipapo handisati ndanyatso kuziva kuti zvinofamba sei. Aiwa, kana vari sekuru vari kuita zvakanaka nokuti vari kuziva kuti ndiko kuri kubva pfuma yemuzukuru, ndo kuri kubva. Rega nditore mukana unoka ndisati ndapedza kutenda kukutenda iwewe pachako kuti ramba uchiita zvakanaka. Nokuti kazhinji vamwe vanozorasika nembiri nokuti vanhu vakati profesa maakutokanganwa kuti makazvarwa, maakutokanganwa kuti kune vakuru, maakutokanganwa kuti muri munyika, maakutokanganwa hama neshamwari. Kana uri kufamba mundima yako sezvakadai, ndinokushuvira zvakanaka, ndinokushuvira upenyu nenduramo nebasa rako kuti rigokura, nekuti uri kuriita zvakanaka. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tina profesa, ruremekedzo rukuru kugara naprofesa. Tinoziva kuti chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupedzaka tisina kutenda vedande mutande vanotipa masaisai ekuti titaudzane pasi rose nedande mutande zvaendeka mazviona. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Ko zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya neimwe nyanzvi panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamo.